Jesu litwalalami uye usindiso lwami ngeze ngathemba kwami ngophaswa yidwalalami uJesu Kristu litwala konke okunye kuzodlula konke okunye kuzodlula nobunyama buphambi kwami ngingoze elithembala nesiphepho endleleni yami ngingalahli inkolo yami uJesu Kristu litwala konke okunye kuzodlula konke okunye kuzodlula isifungo siqinile kulabo abamthembile nganqabima ngidangele uJesu ngisamthembile uJesu Kristu litwala konke okunye kuzodlula konke okunye kuzodlula nxa kukhala ithilongo uyena ngikhuphukele ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni ngiyovela uJesu Kristu litwala konke okunye kuzodlula konke okunye kuzodlula. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninoche makupinda udanga kumsoro utambale umambo wenyuwe kudenga undi uzemponesi kutinda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ndinoda kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh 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 wikamala milipaliwe milipaliwe wikamala milipaliwe ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh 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 ikamala milipaliwe ikamala mi ikamala mi
ngeke kwangenalutho olungcolisa zikhona izingelosi eziwulindayo kuziva kuthinda kanyorwa mutsamba uphenyu herenda kanyorwa kuziva kuthinda kanyorwa mutsamba uphenyu herenda Kwazivai vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nekuti tendera kuti tinzwe shoko ravo pazuva ranhasi. Tinovimba Mwari vachava nesu pamaridzo yedu yezuva ranhasi. Regai tiwane nguva yekunamata, ngatinamatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai panguva dzino nokuti imi muri Mwari tiri vanhu basa remaoko enyu. Toda kutenda Jehovha nemeseji yezuva ranhasi yamatitendera kuti titeerere, imi Mwari muchitaura nesu. Ivai nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Toda kutenda panguva dzino Mwari vachataura nesu kubva mukati mebhuku raTimothy, 2 Timothy chapter 4 kubva pavhesi ya5 tichidzika nayo. Regai tinzwe kuti Paul anoti kudii pana 2 Timothy chapter 4 pavhesi ya5. Tiverengere tinzwe. Asi iwe svinura pazvinhu zvose. Tambudzika. Bata basa romuvhangeri. Upedze basa rako kwazvo. Vhesi ya6. Nokuti ini ndotodururwa. Nguva yokuenda kwangu yasvika. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro. Paul achitaura anoti kuna Timothy, asi iwe svinura pazvinhu zvose kuti ugone kupedzisa basa. Pfungwa yakanga ichitaurwa naPaul achipa kuna Timothy yakanga iri yekutiyo basa revhangeri haripedziswi nemunhu asina kusvinura. Kusvinura kuri kutaurwa apa hakuzi kwekuvhura maziso asi ndekwekungwara. In other words, Paul ari kuti kuna Timothy, Timothy, pepuka kuti ugone kupedzisa basa. Changamuka kuti ugone kupedzisa basa. Nguva zhinji kana taakusvika pabasa raMwari, vanhu vanopusa when it comes pabasa raMwari. Vanhu vanongwara pazvinhu zvavo, vanhu vanosvinurira zvinhu zvavo, but kana zvave zvinhu zvebasa raMwari vanhu vanopusa. Saka Paul ari kuti vhangeri haribatwi nemunhu akapusa, asi vhangeri rinobatwa nemunhu akangwara. Ngwara when it comes pazvinhu zvaMwari. Kazhinji vanhu pamabasa avo vanonanzerera maproperties avo, vanonanzerera mari dzavo kuti dziri kufamba sei. Asi kana dzave dzechechi vanhu vanopusa. At times unoona kuti property yechechi inorasika, yotadza kuva accountable because vanhu vakaregedza zvinhu zvichienda. Saka Paul ari kuti when it comes pavhangeri, vhangeri hariparidzwi nevanhu vakapusa. Vhangeri rinoparidzwa nevanhu vakangwara. Kana zvave zvinhu zvechechi vanhu vanoshayikwa matense ekuitira maefforts. Kana zvave zvechechi vanhu vanoshaya dzimba dzingagare vaparidzi nevanoparidza shoko. Asi kana pari pazvinhu zvavo vanhu vanowana dzimba dzekuchengetera huni, dzimba dzekuchengetera chibage, dzimba dzekuitira zvimwe zvinhu zvose. But when it comes pazvinhu zvebasa raMwari vanhu vanoshaya. Saka Paul ari kuti ndiri kuti kwauri Timothy kuti ugone kupedzisa basa unofanirwa kuva munhu akasvinura. Svinura kuti basa ugone kuripedzisa. Rega ndikuudze munhu waMwari, kana uchida kupinda mukati mebasa rekuva muvhangeri mukati memunda waMwari, unofanira kuva munhu akangwara. Ngwara pakuita basa. Unofanirwa kuva munhu anokwanisa kuona panoda kuitwa basa pane nidhi nepasina. Kana uchiparidza vhangeri unofanirwa kuva munhu akachangamuka. Paul anotaura zvakare
obva ati unofanirwa zvakare kubvuma kutambudzika. Vanhu vakawanda vanobuda mukati mechechi vanopa mareasons ekunyeyewa, vanopa mareasons ekutukwa, vanopa mareasons ekudzikisirwa, vanopa mareasons ekusokwa. But Paul ari kuti when it comes to vhangeri unofanirwa kubvuma kutambudzika, bvuma kusokwa, bvuma kunyeyewa, bvuma kudzikisigwa, bvuma kutarisigwa pasi, but wakangwara pavhangeri. Haikuna kungwarira zvisina basa uchichadzangwarira zvevhangeri. Gona kuchengetedza basa raMwari. Rega ndikudze munhu waMwari, tiri mukati mehondo nemuvengi. Hondo yatiri mukati mayo kana tikasangwara, Satani anotirova ndare tikawira pasi. Vazhinji vaifunga kuti vakangwara havana kukwanisa kupedza basa iri. Paul ari kutaura izvi kuna Timoti, akanga atomborohwa mukati mevhangeri. Rimwe ramazuva anosanganikwa naye akarohwa, kurohwa chaiko physically, but haana kudzorera. Nemhaka yei akanga apfaviswa neshoko. Paul pamazuva ake akanga achitozikanwa nemunhu, ari munhu akanga achigura misoro yevanhu vaiparidza shoko. Asi paanopenyegwa neshoko akapfaviswa neshoko. Rega ndikudze munhu waMwari, shoko ratiri kutaura nezvaro, kana uchida kuripedzisa unofanira kuva munhu akapfava. Iva munhu anobvuma kuitiswa nevamwe vanhu, but uchingwara pazvinhu zvaMwari. Kana tikatarisa varume vakanga vakafanana nana Habhakuku, vanoita munamato pamberi paMwari vachibvunza Mwari kuti kusvika riniko Mwari makanyarara pamusoro peupenyu hwangu, kusvika riniko Mwari vanhu vakaipa vachikomba vakanaka imi makanyarara. Habhakuku anochema pamberi paMwari. Chapter 1 dzaHabhakuku, Habhakuku anenge achikomblena pamberi paMwari nekuda kwekuitigwa zvakaipa navanhu. But kunyange zvakadaro ukazinoverenga chapter 2 anozoti ndichaenda ndonomira parutura rwangu. Nemhaka yekuti akanga anzwisisa kuti mukati meivhangeri tinosangana nezvinhu zvakawanda. Saka Paul ndozvaari kuudza Timoti kuti Timoti, kana uchida kupedzisa basa unofanirwa kuva munhu akasvinura. Pakusvinura kwako unofanira zvakare kubvuma kutambudzika. Rega ndikudze munhu waMwari, Paul wai ari kutaura izvi, ari kuti chikonzero ndiri kukuudza izvi Timoti ndechekuti nguva yangu yasvika, ndave padhuze pekuti ndinodurukwa. Paul ari kuti ini ndave kuenda kundofa. Saka this message yandiri kukuudza imessage yemunhu ave kuda kufa. But pakufa kwangu handidi kusiya pasina anopedzisa vhangeri. Rega ndikuudze munhu waMwari, tine nhoroondo yevanhu vakanga vachibata basa raMwari mukuperera, asi chikonzero pavakafa zvinhu zvose zvakafa. It is because vakashaya vanhu vakavatevera. Pakuita kwavo hapana akanga achiona, pakuita kwavo hapana akaappreciate. Even mukati memisha mabusiness akanga achifamba vadhara vachipo vari vapenyu, but pavakanga vachiita havana kukwanisa kuimpawa vana vavo, havana kukwanisa kuimpawa vazukuru. Pavakafa mabusiness akabroka. Saka Paul ari kuti kuna Timoti, vhangeri raMwari harifanirwi kumira nekuti ini ndafa, rinofanira kupedzisa newe Timoti. Kasi kuti uripedzise unofanirwa kuva munhu akasvinura. Svinura kuti ugone kuparidza vhangeri, svinura kuti ugone kuva muiti weivhangeri. Asi pakusvinura kwako bvuma kutambudzika. Regai ndikuudze vana vaMwari, mukati mebasa raMwari tinosangana nezvipingaidzo zvakawanda, tinosangana nezvinotivhiringa mukati mebasa. But ngatisabve pakuramba tichitevera, ngatisabve pakuramba tichiparidza shoko. Nokuda kwekuti Paul pari kutaura message, mashoko emunhu ave kufa. Chandinoziva vanhu vakawanda vanobata mashoko emufi kupfuura mashoko evapenyu. Saka Timoti ari kuti kana ukatadza kukopa zvandakaita, but rangarira mashoko angu pakupedzisira. Mashoko angu ndeyekuti vhangeri harifaniri kumira nekuti ina handichipo. Vhangeri rinofanira kuenda mberi. Regai ndikuudze hama dzangu makagara makanditarisa, mukati meupenyu nemukati mekurarama
tinofanirwa kubata basa nemhaka yekuti bhaibheri shoko raMwari rinoti ivhangeri yovushe inofanirwa kuparidzirwa marudzi ose nekundimi dzose nekuvanhu vose kuti kuguma kugosvika. Chichagumisa nyika kuparidzwa kweevhangeri. Hondo dzatinoona nedzatinonzwa hadzigumisi nyika. Zvirwere zvatinoona nezvatinonzwa hazvigumisi nyika. Zvose izvi zvaingonzi zviratidzo zvenguva, asi chinogumisa nyika kuparidzwa kweevhangeri. That's why Paul achiti kuna Timothy, I must empower you before I die. Kana ndakuempower uchaparidza shoko. Kana waparidza shoko uchaempower vanotevera kuti vaparidze shoko. Svinura pazvinhu zvose, ngwara pazvinhu zvose, tendera kutambudzika, but above all usabve pakuparidzwa kweevhangeri. Teerera munhu waMwari. Amen. Vhesi ra7 iri kuenderera mberi ichitaura pachena. Pauro achiti ndarwa kurwa kwakanaka. Inini ndapedza rwendo rwangu. Inini ndachengetedza kutenda. Sekutaura kwaita mudzingu apabva panapa. Paul rimwe zuva akambopinda pashipwreck. Chikepe chikabvaruka vakaita sobonyura. Umwe musi akarumwa nenyoka nezvinyavada. Umwe musi mujere akarohwa akabvarurwa nguvo. Umwe musi akanamata katatu kuti munzwa wakanga uri maari ubve, but Mwari havana kubvisa. But anoendera mberi achitaura kuti I have fought a good fight. Ndarwa kurwa kwakanaka. Handina kuramwa pakaramba Mwari kubvisa munzwa mumuviri. Ndakaramba ndichishingairira pavhangeri. Pandakasungwa handina kuramba vhangeri. Ndakaramba ndichishingairira. Pandaifanirwa kudzorera zvibhakera handina kudzorera zvibhakera. Ndakapfugama ndikanamata. Haleluya. Ndarwa kurwa kwakanaka. Vanhu vakawanda vanofunga kuti kuva gamba kudzorera chivi nechivi, kudzorera magaramoyo namagaramoyo. Izvo kana Paul ari kuti iye vanonzi magamba agwa kwakanaka avadzoreri fight by fight, tit for tat. Vanogwa vari pamunamato. Saka kuti I have fought a good fight. Ndaifanirwa kudzorera Timothy, but ndakarega. Ndaifanirwa kuramwa toti Mwari ndakanamata rutatu ndiri muranda wenyu ini. Ndanamata 3 times amuwi munamato wangu. Ndichanonamatira aniko anondiwa. Vanhu vanondibvunza kuti iwoda kutinamatira panapa, but une mihwa yaunayo iri kuramba kubva. But haana kuramba, akati Mwari zvakakunakirai nekuti mhinduro yenyu yamandiudza kuti my grace is sufficient. Yakandinakira. Saka ari kutaura panapa kuti ndarwa kurwa kwakanaka. I have fought a good fight. Makristu akawanda, vanhu vakawanda vari kugwa hondo dzisiri idzo. Mafights ari wrong. Haisiri nguva yekugwira magirlfriends ine. Haisiri nguva yekugwira miganhu yeminda ine. Haisiri nguva yekugwira nyaya dzemamango nenyaya dzemakuhwa enyaya dziri kuitika paWhatsApp. That's wrong fights. Haisiri nguva yekugwira zvikundla mumachechi. Haisiri nguva yekugwira nyaya dzevana vari kutaura nyaya dzisingazikanwi. Inguva dzekuwirirana nekudanana. Inguva dzekugadzirisana nekuyanana. Those are good fights. Usagwa kusiriko. Vanhu vanogwira nyaya dzekuti ukabvunza kuti koma apchi neterana chi, hapana anopindura. Handi nyaya yagara inotaurwa mazuva akawanda nevaparidzi vakawanda yefamily inogwira gonzo rakapinda mumba nekubuda. Murume anoti gonzo rapinda nepadhoo, mukadzi oti gonzo rakapinda nepawindo. Vachitaurirana vari vaviri. Mukadzi oti baba gonzo randariona richipinda nepawindo. Murume oti aiwa mati gonzo rapinda nekudhoo. Mukadzi oti aiwa ndariona nepawindo. Handidi. Mukadzi asingateri gonzo rapinda. Nyaya ikanetsa kusvika vanhu vagwa. Those are wrong fights. Amen. Wrong fight. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndapedza rwendo rwangu. So Paul ari kuti panapa panyaya dzevhangeri
gwendo ndapedza pangu ndasakura ndazunza. I have finished the race. Mubvunzo wanga zvibvunze nemubvunzo wokubvunza akagara nepa next newe chimabvunza ari pa next newe kuti uchapedza gwendo wegwerere. Tichapedza tese here gwendo ugwi nemapfekero awakuitaya uchaipedza here olefu mumwiri wakuita madrugs haya upenyu hwako uchasvika here pa 35. James inzwa mwana wamai mafambiro woita nemutoriro gwendo goupenyu haupedzi. Pari kutsvaka vanopedza gwendo apa mai mafambiro amoita nemadzimai ekuseraya amupedzi gwendo gwemarriage mune murume. Utichagupedza here gwendo gu. Haleluya vanhu vamwari. Gwendo kuchaperere. Mubvunzo wanga zvibvunze newanika zvibvunze mazuva ese ndewakuti will I finish this race? Ndokupedza here gwendo gu. Zvimari zvawatanga kuita mazuva apera izvi watotinda mota haichaoneki kuseri nekuseri. Will you finish this race nemukadzi wako neakwa yawawana? Ndarwa kurwa kwakwanaka ndozviri kutaura Paul. Ndapedza rwendo rwangu. I finished the race. Mwari anotsvaka vanhu vanopedza gwendo mukati meupenyu, vanhu vanopedza zvavatanga. Kana inzwai vadhara vari pano mai chimbobvunzai murume wenyu wamugere naye kuti kwaimba yamai yatakavaka 1995 kumusha ichapera nanhasi iri window level 25 years. Pane varume vasingapedzi. Zvinotanga zvogumi gwamzhira nanhasi pamba hapana structure nemusoro kumusha. Zvakatangigwa zvika havapedzi. Paul ari kuti chinhu chandagona kuita pagwendo kwangu. Haleluya, kupedza gwendo. I have finished the race. Kana pane panga pachimakwa vanga vachimaka vari kuti uyu apedza gwendo, vakakomboregwa vana vaMwari vanopedza gwendo uku. Yes, vaimba vanoimba kuti inorema inzira ine minzwa but ichirema kudaro finish the race. Vana vasateveri finish the race. Usisina mudzimai finish the race. Economy ichinetsa mari pasina finish the race. Pedza gwendo nemurume wako. Chero ravarombe asina chunhu but rangarira mazuva pazvaivapo aimbokuti I love you achiuya nezvaaiuya nazvo. Finish the race together. Musamirire parodi mai kwakabvirwa kure. Pari kutsvakwa vanopedza gwendo. Hanzi ndapedza gwendo nyaya inozipa mandirekedza tifambe tinde kundovhara nyaya iyi. Hanzi ndapedza rwendo rwangu and I've kept the faith. Ndachengetedza kutenda. Vhesi inobva yataura pachena kuti mwana wekomana womunhu kana achiburuka achionekwa achawana here kutenda kuripo pakati pevanhu vake. Will he find faith? Paul ari kuti kana pane zvimwe zvandachengeta ini ndachengetedza kutenda. Paul ari kuti kumakristu nevanhu vakanditarisa nevari kuteerera usachengete grudge rinokuuraya iwe. Usachengete godo mumwoyo rinokuuraya iwe. Usachengete chindini chinokuuraya hama yangu. Usachengete sabotage. Haleluya, inouraya. Keep the faith. Usachengete chikwambo. Keep the faith. Usachengete magrudge. Keep the faith. Usachengete mitoriro mumba. Keep the faith. Usachengete midzi. Keep the faith. Kana kune chinhu chekuchengeta vana vaMwari kuchengetedza kutenda. Saka Paul ari kuti rwendo ndapedza. I have fought. Paul Timothy ndarwa kurwa kwakanaka. Inini ndachengetedza kutenda. Inini ndapedza rwendo rwangu. Ndamirira korona inobva kuna Mwari. Vana vaMwari, vhangeri iri rinobhadhara. Vamwe vanofunga kuti haribhadhari. It pays. There is a day when God is going to pay his people. Pay day riri kuuya richahoreswa vanhu. Hanzi ndamirira kupiwa korona. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndachengetedza kutenda. Zvii zvawachengeta mumba mako hama yangu?
wamawane micheka mitema aisiyo yekuchengeta. Takanga tiri pagwero apa tikaona vamwe vakachengeta mari dzakare dzakaboorwa dziri mukati mehari. Hazvisi izvo zvekuchengeta. Chengetedza kutenda. Chengeta hama yangu kutenda. Kana ungarasikirwe nezvimwe zvese, kana ungashayike zvimwe zvese, ungashaya zvimwe zvese, what we have to keep is the faith. Keep the faith. Yes. Chengetedza kutenda. Chengetedza kutenda. Vhesi ra9 rinobva rati shingairira kuti ukurumidze kuuya kwandiri. Paul paari kutaura achitaura naTimoti ari kutaura kuti kana iri nyaya iyi haisi yekungoita nje, inotsvaga kushingaira. Ari kuti nyaya yekuuya pane zvinogona kudhonzera kusauya, pane zvinogona kuti ukone, pane zvinogona kukutadzisa. Inogona kunge iri mari, pamwe ihama dzakakubata ikoko, kana kuti ibasa. But hama yangu Timotiyo nyaya rega ndikuuye, shingairira kuti ukurumidze kuuya. Saka ari kutaura nemunhu waanoziva kuti shamwari, kana iri nyaya yevhangeri haisi kungoitwa nyaya nje munhu waMwari, inotsvaga maKristu anoshinga, inotsvaga ndodha dzinoshinga, kunotsvagwa vana mai vanoshinga nenyaya yekuponeswa munhu waMwari, inotsvaga vana baba vanoshinga nyaya yechinamato vanhu vaMwari, inotsvaga hama nehama dzinoshingisana nemhaka yekuti nyaya iyi haina kusimba. Haasi kuita zvekutamba, ari kuti hama yangu, kana washingairira uri kubvisa zvingakukonese kukurumidza, uri kubvisa zvingakutadzise kukurumidza. Kungave kushaya mari kunogona kutadzisa, siyana nazvo. Angave mukadzi ari kudhisturba basa, taurira mai kuti izvi ndezvaJesu. Shingairira munhu waMwari. Chinhu chinoshingairirwa hachisi kuitirwa zviri simple, pari kutsvagwa simba risina kutuvidzwa. Saka panotsvagwa maKristu anoti kana nyaya yechinamato ndotoshinga mhai, nekuti zvemudzimu ndo zvekweniwe. Rangarira kwawakabva, waibatwa nedhimoni raiwisa iwe. Rangarira kwawakabva, waive muprofita anotyisa iwe. Rangarira kwawakabva, zveufeve zvanga zviri mauri, but wakasiya uchishingairira ruponeso. Saka vekunamata vanhu vaMwari havangoiti nje, vanoshingairira, vanotarira chiri mberi, vanotarira the prize that is before them. Kana vachimhanya havasi kumhanya nhange mutange yakapusa, but iyi nhange mutange inomhanywa nemaKristu achishingairira the prize that is before them. Saka maKristu akanditarira vanhu vaMwari, chinhu chekuponeswa chatakasigwa pachena nevhangeri ndechinotsvaga kushingairira. Saka Paul ari kutaura akati Timotiyo hama yangu, shingairira kuti ukurumidze. Saka chimwe chinhu chaari kutaura ndechekuti nyaya iyi haisi kuda kunononoka. Do not delay. Why taking long? Do not do it slow. Don't be argos. Do not do nothing. It is a point in time yekukurumidza. Inzwa munhu waMwari, kana pane zvango uchiita Timotiyo, imbosiya wokurumidza. Ibhizinesi herera kumisa kunamata munhu waMwari, imbosiya ukurumidze. Mwana here ari kuyunivhesiti asiya kuti ubate basa raMwari, imbomira ukurumidze. Nemhaka yei? Chinhu chekutenda choda vanhu fast. Saka maKristu ari kutsvagwa. Panguva ino vanhu vaMwari, panotsvagwa maKristu anoziva kuti haasi kufanirwa kutora nguva yakareba. Vakatarira nguva yebasa kuti haina kurebesa, havazivi kuti mukana webasa unopeta rini. Saka kana vakatarira vanoita zvinhu nekukurumidza. Anobva ati pana vhesi ra10, Dhimasi wakandisiya, akada nyika yazvino, akaenda Tesaronika. Dhimasi wakandisiya. Inzwai maKristu, Paulo paakamboenda akanga aenda naDhimasi. Paulo paakanga atanga gwendo akanga atanga naDhimasi. Pavaironga nyaya yekufamba vaifamba naDhimasi, but rimwe remazuva Dhimasi unomusiya. Vatakatanga navo vanogona kutisiya, vatakavhura navo minda vanogona kutisiya magobotoga. Vatakatanga navo gwendo kwechiKristu vanogona kutisiya. Vatakatemba navo kuti ndiwo mbiru dzekutenda vanogona kutisiya. Ndosaka Hosea kana achinyora pana 7 vhesi 8 anoti Efraimu unozvifananidzireiko nevamwe marudzi?
zvose. Efuraimu uri chingwa chisina kuibva, vhudzi rachena asi hauzvioni. Zvinoti pane vatakatanga navo gwendo vakanga makuti vhudzi rachena, pane vatakatanga navo gwendo vakanga makuti vanhu vaMwari ndwa naEfuraimu, pane vatakatanga navo gwendo varivara kuti vaimbori vanani. Rangarira wanga uri mukuru wekereke iwe, wainamatira vanhu vachinzwa, iwe wakasimbira pabasa rako, ko wakosiya seiko chawakambotanga nacho? Dhimasi wandisiya. Inzwai munhu waMwari, ibasa rawakutemba here rakuita kuti kunamata umbosiya. Murume here wawakawana wakuita kuti kunamata umbosiya. Rangarira kuti wakamuona kuprayer band iwe, nhasi zvoita sekunge asiye. Rangarira kuti olevo yakauya neminamato iwe, nekutsanya zvekwenyu zvairamba, mukaenda mumascriptures mukanoverenga zvaitaugwa naJesu kwaizverudzuku hazvingabvi chete asi nemunamato, asi nekutsanya kuzhinji. Mukatsanya muchitsanyira kosi, iye zvino wakatibata, wakusiya, wakutogwa nenyika yazvino. Mukaona vodresa vokangama Mwari wakavasumudza, ukaona voya kuchechi vokangama Mwari wakavarera, ukavaona votanga kupinda kuchechi vanouya rafamba vokangama Mwari wakavasumudza. Naiwe Dhimasi, sei wakurasa kutenda kwako kwekutanga? Wakangamwa here zvawaive uriwe? Ndiwo waikinura geze rechechi iwe, ndiwo waivhurira vamwe kuti vapinde, ndiwo waivaudza kuti manonoka, wairangaridza vanhu pakati peusiku kuti unamate. Dhimasi wandisiya, seiko watogwa nenyika yazvino? Vatakatemba vanhu vaMwari vanotisiya. Pane vamwe vatakazendera pariri tichifunga kuti imbiru dzekunamata, varipo vatakatarira pavari tichifunga kuti ndivo vanhu vatingatozenda mai pavari, varipo vatinotemba navo vatofunga kuti ndivo vakasimbira pakunamata. Dhimasi unosiya, Dhimasi unogona kukusiya, vawakatemba navo vanogona kukusiya. Vamwe form 4 hadzina kupera vakatemba, vamwe vaibhadhira mafizi vakanyarara, vamwe mazvikoro hazvina kupera vakatemba, vaichengeta vakangozonyarara. Vanhu venyika ino ndivana Dhimasi, vanogona kutogwa nenyika yazvino. Inzwai maKristu waMwari, panotsvagwa maKristu anorangarira kuti naMwari asingatisiyi. Ndosaka muimbi wekwedu achiti wanditiza vamwe vabatsiri, mubatsiri wangu garai neni. Ari kubudisa pachena kuti vamwe vanotiza, vamwe havagari, vamwe zvikapisa vanoenda, vamwe vakaremwererwa vanoramwa, vamwe vakatuka rumwe havauyi kuchechi vanotiza vana Dhimasi. Vamwe vakanakigwa nenyika ino vanosiya, vamwe maspika akaridzwa vanosiya zvechinamata, vamwe wakaona pane zvekudya vanosiya, vamwe wakatogwa nemafaro vanoenda. Vanogona kukusiya vanhu, ndivana Dhimasi vanotogwa nenyika ino. Vanotogwa maKristu vanhu vaMwari vanoramba vakatarira pana Jesu, vanohwisisa kuti Mwari ndiMwari, vanohwisisa chinamato chavo, vanoziva wakavatenda, vanonyatsoziva kuti vanhu venyika ino vanochinja, vanonyatsoziva kuti vanhu venyika ino vanogona kutogwa nenyika yazvino. Rangarira panga uri munhu waMwari, ziva munamatiro wawaiita iwe, ziva mudiro wawaiita chechi, ziva kukoshesa kwawaiita nguva yaMwari, ziva kuda kwawaiita vamwe, ziva kubatsira kwawaiita hama dzako. Rangarira kusimba kwawakanga wakaita pana Mwari. Chii chakuitika? Dhimasi, sei wakurasa Mwari wako? Rangarira kwawanga uri. Ndosaka muimbi wekwedu achiti ndakarwadziwa Jehovha watsamwa, zvitema zvakandiwisira pasi, kwai wakandibudisa mumatope. Takanga tiri mumadhaka isu tikasumudziwa naMwari, sei todzokera kwatakabva? Inzwai vanhu vaMwari, panotsvagwa maKristu anogona kurangarira chinhu ichi. Nyaya yeruponeso inotsvagwa maKristu anoramba akamira. Chero vakakutiza vamwe, chero vakakusiya vamwe, chero vakakusiya wasara woga, una Jesu ari kurutivi kwako. Chero vakakusiya uri umwe chete, tina Mwari ugere parutivi kwedu. PaJude chapter 1:24 yobva yati, unto him that is able to keep us from falling. Kuna iye unogona. Tina Mwari anogona vanhu vaMwari. Chero vamwe vakatitiza, we've got the Lord on our side. Chero vamwe vakatama, we've got the Lord on our side. Chero vanadzimai vakakutiza,
we've got the Lord on our side. Chero pension ikasauya, we've got the Lord on our side. Chero basa rikakuramba, we've got the Lord on our side. Chero education yaramba, we've got the Lord on our side. Chero economy yakukonewa, we've got the Lord on our side. Chero nyika ino yakusiya, we've got the Lord on our side. Tina Mwari ari kurutivi kwedu, hatisisa na Dimas. Chero takanga takamutemu, rangarai kuti Paul na Dimas vakanga vambobva kure. Vaiva nehistory yekwavakabva, vachitotaura makundiro avakaita. But Dimas unosiya. Inzwai vanhu vaMwari, panotsvagwa maKristu anogona kuona, panotsvagwa maKristu anogona kuvimba naKristu oga. Nekuti Bhaibheri rangu rinoti vimba naJehovha, usazendame panjere dzako. Trust only in the Lord. Ndiye oga ane simba redu. Tinoda kuona kunamata panguva ino nevanhu vanotaura mumwoyo yavo, vanoti Mwari, Dimas unogona kundisiya, ndichengetereiwo kutenda. Ndoda kurwa kwakanaka, ndoda kuramba ndakabatira pamuri, ndoda kupedza gwendo kwekutenda, ndoda kutanga nemi ndigonopedza nemi, ndoda kukeep the faith with me. Nemhaka yei ndinotiwisa kuti ndakatanga nemi, ndoda kuimba rwiyo rutswa rinoti chief-faith of our fathers, living still, kutenda kwemadzibaba edu kuchiri kurarama nanhasi. Vanhu vakadaro vanofangwa kunamata neni mamwani, vanoti Mwari famba ineni, I want to keep the faith. Ngatidzorei somunamato. Kuna Mwari vanoshamisa, toda kutenda nenguva yevhangeri. Dimas unogona kutisiya tikasara taatoga, vatakatemba vanogona kutisiya, mari dziri mubhengi dzogona kupera, mudzimba dzedu dzinogona kungosiziwa tikasara taatoga. But tinemwe kurutivi kwedu, tichengetereiwo kutenda. Pakuonekwa kwenyu tigofanana nemi, shungu dzedu toda kudzokera patanga tiri patakatanga nemi, tigopfekedzwa korona nemi, toda kutanga nemi Mwari, tigopedza nemi. Tichengeterewo ichi tigochibatisisa. Kana tigarare mazuva edu, tirare taita basa renyu, tirare takabata vhangeri, tirare tiri muvhangeri renyu. Ndo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Umtewera kweseko Nazita kumusibira Gotonera kutizira Pamchinjiko we Kalvari Jesu anditungamira Mrenyorese nguwazese Aisha Maria Tinotondera Kalvari Nofarira mtemo wake Nodandi tungamire Rundo rwake rwakanaka Rwayereswa pa Kalvari Jesu anditungamira Urengerese nguwazese Tinotondera Kalvari Tinofamba tisingachi Nofarana Kristu Petro Nosimbira tichaona Samarie pa Kalvari Jesu anditungamira Urengerese nguwazese Arisha Maria Tinotondera Kalvari Uyanyi mudzimbu mchene Zadzanyi moyo wangu Zino pa
simba